pachua mangoma ayanchiroa kusikira zalaboa inina ndisikuda kupera pa apasha yavanapata ndoita sezedakupata ndigozo ndakapata pata obamabuti wachiprata praya kuti padunoyemotinda onayemoyunenanganopinza so magu nakadula shibo BK Samuna tazekuzanzina kumirwa kutakuomerwa kutengenda topererwa nekuti ndodula kubatsirwa ini ndofanira kurwa sekuta slow but sure mangoma ayanchiroa kusikira zalaboa ini nandisikuda kupera pawa apasha evanobata bata sandoita sezida kupata pata kuti ndigozo ndakapata pata ofamba buti wachiprata praya kuti padunoyemodzita onayemoyunenanganopinza Maputano buya wana tiyari ndote kupinza ishe Olimurumiya matinza Ombaye moyo unetanga nopinza Maputano buya wana tiyari ndote kupinza Nikaliroga I would say modern mean, modern mental. This superstar is now officially in the building. I don't say we are boss down. I always making sure everything's set in copper seats. Kuliso mukoropita wako moyo wako kuliso ramba kuchimba na mari wako shakanenge mashura kutajitataza matura isutaka tambura mari zinongo tabura shakanenge mashura kutajitataza matura takwatura asya tiembo dina patula maya matita olayo oyo ngangano pizza Maputano buya wana tiyari ndote kupinza ishe Olimurumiya matinza Ombayo ngangano pinza Maputano buya wana tiyari ndote kupinza Enini ndiri shasha Endaka ubunze sasha Him there, live in living colors, live in living flesh. Superstar. Live and kicking Nakadululu. Big up the whole DKT family. Also in the building. I always say family. Bandy ends. Alright, let me do it like this. Yo, superstar, wanna hear me clear? Real Loud and clear. Oh man, okay. Let me sort it out. Use these ones. I want to give me something exclusive first. Yeah man Alright. Give me something exclusive first. Yeah man Shiba Chibe Nakadula zinona kazinodura Chibabangoma chinobvura Andimbe zinongopfura Ndaita basa ndingi mashura Ukatarisa pandakakura Munda ndaingosakura Saka uchona ndinokila ngoma ndochora ndovafonyora zvazechipa kwete chida ndoita roda inini futa ndina godo saka uchona ndimboti bodo ngoma dzasiyana ndakurisumudza kumbo risi yako ngondosada sumudza ngoma risi yako nakatuloto inina ngorisumudza kumbo Yasi. Yawa, nakatululu. Yawa, makurwani. Now then, live in. I wish you could see what's happening to my WhatsApp. I shall give you the time to see what's happening in my WhatsApp. Alright, Zimbabwe. Him there live in living color, and a jog thing and a pre-recorded thing. Soldier Love is live in living flesh right now. Alright. Dara, Yeah, man, I do this of Jenny. Greetings to you, Zimbabwe, and with dear Power FM.
courtesy of Mercedes. Ndine chimdara changu chamaso ano boss dama. Chimdara. Ugonjwa. Big boss dama. All right, Mdara. Welcome to Wedi. These are the rules or laws of Wedi. And entertainment of the social love. Vakatanga kuzeta nokuna kuimbari na pazo dai. Aisho makasifunza kudara Mdara. All right. From Nakatula Daka, Nasimsuwa 13 February. Chichaitika pa life ya social love up from the album up to today. Yeah, man, all over ups and downs, you know. Since, you know, that's how life is like, but, you know, still trying to put things together, you know. Make the things run the usual thing. Alright. Conquering Shumba Soldier Love, the real Soldier Love people know is about to conquer again. 2019, a different thing. Okay. Yeah, we love the aspect of you saying the real Soldier Love coming back again. Yeah, man. Yeah, we had a good chat in the afternoon this afternoon, but I'm gonna Liza, and I quoted something which I liked. Now, yeah, man. You said people misconcept Soldier Love behavior. Voice up your music, yeah, man. I believe you must share with them what you really meant. Yeah, man. What I have to say is, people know Soldier Love as a musician, yes, you know, and now as a popular musician. I mean, as I am famous that much, you know, as an icon, an idol. They want to know what I eat, what I wear, where I live, you know. What time I bath and, you know, what does he get high on, what, you know, but I mean, they have to know about my music because at first it was just music I was doing for the Zimbabwean people, you know, and all of my fans there were like conquering music, but apart from my obstacles, you know, ups and downs, Dr. Chai, I'm going to sangana, I'm to sangana, but as you know, for operation, always on board. Also to say foot. But Muno, you know. Saka Azore Kutis and this Soldier Love ndo imba sending no gone. Yes. No. In any just and gone. Ndo love this one. But she grabbed Chango. Ndino labo loshula. I mind my tours. Yeah. I mind my so. He's there, like I told you. I believe from the word God, this interview was going to be a superstar interview. Yeah, man, like you said earlier on, Hanzi, I believe in our culture to do Kanye Papo. Chris Brown what we tend to appreciate easily, but when it comes to our own, I believe we go hard on them, see. Saka zontara danzo wana mese ndi rockstar, ndi superstar. Kana Chris Brown achizvitawo Tanzania kuzvitawo. Chris Brown antonza mena nzanga kuria buko. 50 days akavharirwa. Wazia panobuda anto we are in a different vibration, back to his senses again. Work time and play time. We continue the thing, you know. Music is a journey. Music is life, you know what I'm talking about. So it's either you're surviving or you're dead already. Yeah, man. So trust me, so far, Soldier Love, I'm still ready to go. Okay. The sky is the limit. Yeah. Things come my way. You see, we made to part sometimes. Shaka wonders I know. Why is it? But even mu arikumba da kufona anezva asinganzwisise Soldier Love. People assume things. The problem is vanhu vakandiona dzimwe nguva vanhu vakati ndiri kupenga ka ndenda kutobvisa hembe ndiri kukudza Mercedes kana pana festa but mazuva ano handisi kunyanya kuda rubokozi handina mangoma zvangu akawanda ndaiwanzoita manje kana ndine zvimangoma hobohobo ndongokubvisa ichisheti ndobva ndaitomuinda kuri wapengelenge munoenda kumba munotsvaga song yangu hanzi ari kupenga but hanzi ane song nyowani, you know. Yeah, it's show business sometimes. So why are you starving us, alright? Say no. Stuff. Right about now, I wasn't starving you guys. The problem is when somebody says I'm resting, you know. President Jay anogona kumbenda okulive. Mukuru wenyika anogona kutombozorora. Vanhu ndo vanoziva kuti zvakazorikana but munhu wese anonguva yake yekuita sei yekuzorora. Chinongoitika nje kuti kumagitare manje
kana tikazenge zvakangofanana nevafanhawo vapisa. I don't have to say much, but andirwadziwe nekuti sei njiva yarira indiri ostrich. Andiwaona aiwa ndinoti kana njiva zari ukaivhunza njiva inokutaura ostrich chinjara ukaivhunza njiva inotokuudza kuti ostrich chindara changu. Waiziya vanhu zvavo tagara it's in humans, you know. Where I got my shit and Dama has got his own job, he's doing whatever he's doing. What is that? And then we start to what? To make a comparison. You know? We always compare each other. What is that? That's why isusu anatema maZimbabweans tichita kunge tisingabudirire. Because kazhinji after mumwe wangu asumuka kunze kwekuti ndiende ndinoona kuti ndoita sei kuti ndisumuke. Ndinogona kuda kutonomupazira pasi iye. Asi zvinhu zvandoda kuita izvi handizvigoni. Ndakazviona zviitwa nani? Nemunhu iye. You know. Saka dzimwe nguva tinoti sevanhu venyama tine munyama. Wazviona? Because we learn to live and live to learn. Alright. Since waunza yevafana. Iwo pawafana uri kuwaona yesewo. Waungati kuri kunzi chibaba chazoti naunda kungosora. Enzo mfana wacho ari kutoadyira bonzo. And njiva iritoenda. Vanhu vamendo. Aisiyanasi. Vanhu ungorabula chila kani. Kukutaurira. Waiziya. Sadzimwe nguva let's support each other, you know. Waiziya. Auziya kwanobuda nako. Unoziya pandaimbonzi soja lava vanofamba nekombi yevanhu vakazara. Ndimbokuudza chinokushamiza. Mukombi imomo mamuna Enzo Aisha. Sure. Muina silent killer. Alright. Vanhu vama kutoti nhasi ndo vakuru vamangu. Chibaba chinogona kukundwa hapo. But ndiwo futi vamwe vamaitombo nditi anofamba nekombi konkari. Waiziya. But asinyonde ndichikufamba nawo. Look at what these guys are today. You know? But just the people don't appreciate my goods. You know? They always see where I do wrong. They judge your character of what is ku music also. People, they whisper. They don't say, they can't say it louder. You know? They whisper in each other's ears. But because I am a role model, I'm famous. As you really put and the end of toilet. True. Indakasiyana newewe vanoti vakaona vanhu vanovashainira kuita kunge vasingaende kumatoilets. Alright. Wazviona? Inini ndoona kuita 6 days. This now guess. Alright. Ghetto you to king. You can take me out of the ghetto. But they cannot take the ghetto out of you. Take the ghetto out of me. Alright. Ndinenge ndichinzi akumberi anoramba achingoenda pana patu mabhesi patu nzvimbo vachinowati munhu wese ane basa. Aiziya. Because kuti nditosvika apa kune vakawanda vanga vachisimbisa kuti hama mukomana ngaaite zvinhu. Ngavandiregerere vamwe vanhu nenyaya yekuti ndinotadza out of the box. Alright. It's a human. Munoitwa mistakes. I'm human, Messi. You know? Out of the box, I've got so many obstacles. Why is it? Yeah. I don't want to rely on something. Kuti ndikangonzi sei usinga kuda indota ndorwara. No, andisi murwere. But zimengua ndinombonetseka netumwe tunhu. I've got a condition that I live with. Yeah, I know about the condition. I'm not just the same as any other artist. Zimengua ndogona kutsanga zvinhu singatsamwise. Ndonzana kuya kushow. Ndogona kutsanga ndogona kungofinyama pamwe ndatongoitirwa zvimwe zvinhu zvisina basa. I know kuti mangwana zvako affecta mafans angu. Vanhu vangu vakutanga nditi onai zvaanoita. Ona zvazodai. But dzimwe nguva handisi kuwanda neizvozvo. But that's soldier love for you. I'm diabetic. Ndine zvinhu zvakawanda zvinogona kuitika ndisingadi. Alright. Handisi kuda kunzwirwa tsitsi. It's been 12 years since I've been tricking myself. If not 13, if I'm not mistaken. Alright. Andingadi kunzwirwa tsitsi nhasi. Mwari vanzwira tsitsi kusvika pakuzokwanisa ndiyimbewo nyaya dzangu. Nditaure, ndidefine music the way I can.
the way I feel I have to, because music is a feeling, you know. It's not a lesson that you can go to somebody and learn. Kunyepa magitari kudziza ashike kure. Sasa unaona chere na akachewa nani ngaya. Anopesla bikasi. Tudarika magitari kudziza. My talent is natural. Yeah, man. Vano ngavasandisiye vachiona kuti ndabata moto. Oti maya achazviona ega. Anoziya ini ndinogona kuimba Merciless. Yeah, man. Zvimwe zvese handigone. Genuine, mdana. All right, like I said, that's why I wanted you for a full hour. But anyway, we are going to extend the interview after 11 also. Yeah, let me play one tune, then we come back to Soldier Love. Really? Good morning, the children of Zimbabwe. Good afternoon, the children of Zimbabwe. Good evening, the children of Zimbabwe. The news of anytime. Now we come to the payoff. Now we come to the payoff. This one coming straight from out of the dancer. This one coming straight from out of the dancer. Good morning, the children of Zimbabwe. Good afternoon, the children of Zimbabwe. Good evening, the children of Zimbabwe. The news of anytime. Tune code expensive. You have a cheap was production this. Rhythm code the Vario rhythm. Soldier Love. This one coming straight from out of the dancer. This one coming straight from out of the Let me fling one more. Then we go to the news. After the news, Soldier Love again. Over the via again and again.
Mazwano doti mind your ugoso. Mova matika chishamiso mind your turusi. It's why you need chiba. Don't basam denge adija pama. Dino pisa putima infama. Kana wandiro wambama. Dovale kupari damane kutingo mazangu idini. Dino wapinda muropa. Jangu ingo zeda. Banano iripa. Vauze. Kutivange vese wano nyepa. Ndisi moto wima pepa. Uyo sauro. Uyo. Musarwa ke moyo. Sakala vengi wokoyo. When we sing again. We say. Gumazanga baten. Kwita kungil fiction. Siwiri, inalina wando kwa ten. Nge paka itama election. Mango maya, liga saimba mango mazindanto. Mama sunshine. Gumazanga baten. Kwita kungil fiction. Siwiri, inalina wando kwa ten. Nge paka itama election. Mango maya, liga saimba mango mazindanto. Mama sunshine. It's one thing. Satisfaction. You are over mass DGT. Wanda, Dinga TKT. Mari to Kanda Wallet. Go Sama Patent. Tashanga is Kubata Taki. Put your penya, that's a banati. Mazina, you taste a coffee. Decide to pour a Reguia Yeah, man, like I said, I'm going to continue with him straight after the news. Now it's now exactly 11 o'clock. It's time for the news. It's Power FM It's a very good evening. I'm artisanal miners are feared dead following flooding of shafts at two mines in battlefields near Kadoma. The miners went underground at Silver Moon Mine and another 4 at Cricket Mine in Mujeje constituency before the mines were flooded. According to police, the water levels in the two mine shafts are still rising, raising fears that 38 miners could have drowned. The miners went underground last night. Police spokesperson for Mashonaland West Province, Inspector Clemens Vabuyazara, said civil protection teams are being activated with heavy-duty pumps required to drain the water from the mines. According to Mashonaland West Provincial Administrator Cecilia Chitio, Rio Zim has provided 1 pump, while a request has also been made to Zimplats to provide rescue services. Ms. Chitio said many pumps and generators are needed before operations to search for survivors and bodies may begin. President Emmerson Mnangagwa has expressed Zimbabwe's commitment to end nuclear testing and proliferation of nuclear weapons, and the country has gone a step further to ratify the Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty that bans all nuclear explosions for both civilian and military purposes. The president revealed this on the sidelines of a courtesy call by the Executive Secretary of the International Atomic Energy Agency, Mr. Lasina Zebo, at Munumotapa offices in Harare. The next position in the environment is not different. I think it is a proper. We are both down. Yeah, I'm doing it. I'm doing it. Who are against which is destructive. Mr. Zebo welcomed the move by Zimbabwe to ratify the treaty which safeguards the world against the negative impact of nuclear proliferation. Mr. President said that it's after 20 years, but 20 years of thinking, 20 years of assessing the situation, and then coming the final day where Zimbabwe feels that it's ready to comply with some international instrument after looking at all aspects of the consequences. So it's true life, boy. Mukumonzo akari news zikuitika mnyika. Lava mchatiba ndebele kabda. Umpati mtambo mafiki zolo. Uba bantu
wonke uyahamba iBoy-FM umesilesi uthi utsha ingoma ifikile njani njalo kakhulu yabona mina hawari all right and targeting commuters across the country. The Zimbabwe Republic Police has bust a notorious armed robbery gang who went on a rampage committing a spate of armed robberies across the country during the period extending from 18 July 2018 until their arrest on the 30th of January 2019 and 11 February 2019. Police have made it clear that those who commit crimes will be arrested. Crazy in the studio. And soon after the news, we are working 24/7 to ensure that these armed robberies are brought to book. The accused persons were moving around as a syndicate of up to 15 people. What's up crazy right now? The security holes of premises and pounds on unsuspecting occupants. In sport, preparations for the 2019 Bonaco Triathlon Africa Cup are on course with an advanced team now in Nyanga ahead of the event set for Troutbeck on Saturday. Event director Mr. Fulton. We are currently at the venue up at Troutbeck. Rigged arrived yesterday with all our logistics. Uzamara zubira nempa interview furi kapo zama boy. Zubira nempa interview. Oh, all right. Big up DKT. DKT is also in the building, see? Alright. Yeah, alright. That's the music level. Right, we're about to continue. We are gonna El Chapo level up. Tiripa Power FM. Checha Kango Chaya, of course. Girl blooming like rose. Sure she got the sauce. Busy body maker, toast them to make a bounce palm body. Do the tantody. Can you like body? Nasikune party go Power FM. Teta kili what a ping. Dance on where Rasta what a thing. Tell them Tina DJ merciless. Killy, ready, make them know.
831 tool, 831 17 tool. He's there, live in living colors. Any question you want to ask him? Like he said earlier on, nasinda kupindula zvese, nyaso kubuda ta clear everything. Real. Majambe, Uditi Fambe, Boyana Pablo. Dini, uya. What is the conquering? Somebody was right. Bataiba, full bar in catering. Dingari Matai. I'm too much gonna got Jamai. I'm too tongue gonna got Imbai. I'm saying the gonna got him, Batai Manawio, Batai. I'm too much gonna got Jamai. I'm too tongue gonna got Imbai. Abcheni gani gati batai ba babari kufungira ndriku guma ndriku wataka fungan bozora chimbo ari kufungira kuti ndiri kuguma ndriku wataka inani bozora chimbo mageto YouTube ani gadza umambo saka nyangora mani chirova msambo mageto YouTube andi gadza umambo saka ni changorova msambo imangoma mageto YouTube vangu ndo masimbisa varipo ndo ziziva pana noni pikisa mangoma ndichichandisa tarenda nepese pando kwanisa kunyende chivaisa avadi kuzapana chala vari kujairira vada kuomeserwa vada kumusongira stage vanokusiya paeji wobva wachipa kunge bhatiriro rinoda weji ndokuziya ri varichi ndobvanda television. Long time tune this. I had to bring it back. One of my favorite. One of my favorite. All right. Conquering. 2019, what's in store? Yeah, man. All the things are in store 2019, you know. Everybody always dream big, you know. When we're saying that you go to hand out as long as you know, baby, she die. But for me, that's why you see me, I don't really make promises. I don't tell my fans, go promise my fans to say, this year is going to be like this. Because I know I've got my plans, but Jah as well. Yeah. He's got his own plans. Yeah, man. Marano basira anozvibatsira but kana iri nguva yangu yakwanao yekuti ndiite zvandinoita sei zvandinoita ndinongochimhanya king whether vanorwadziwa varwadziwa kana kuti havarwadziwe but a lot is in store. Handidi hangu kuti nditi chakati because zvakawanda and the problem ndekuti mamwe mangoma handinyore mangoma. So sometimes zvinofana kudzika kana ngirozi dzangu dzikavhura Mwari vandichengetera basa rangu zvangu zvinongoita kuyerera semvura. All right. Wise. But I think you can guess the burning question right now on my WhatsApp platform when I gave them the opportunity. Yeah, man. You can guess it, right? Yeah, man. Yeah. Which question is it? At this stage, do yeah. And nachino unoziva ndikada kutotaura ndopedzisira pamwe ndatozoita yamunoona nchiita paipai yekutaura kuti But you know what happened when she came here? I love that person from the bottom of my heart. From me is a king. I believe she is a queen. You know? Yeah, man. Because also when she came here, you know, when she came here, I asked her that same question. Yeah, man. And she said, merciless, never say never. Yeah, man. Yeah, man. So I wanted your side also. Yeah, man. My side is ndikango pedza kupenga. Kozapa handi ndumbopenga. Tumbotengesa kupenga zvinezvi. Iye ndakumpa time yake mukadzi uya wezi. Maybe ndiri wrong. Saka yeah, I understand. So I just want to give her some space. Okay. If she needs space. All right. Let her be, you know. Okay. I don't want to say much. I already. Takakanganisirana handiti. Iye munhu inendiri munhu. King mukadzi wewe.
nditomuda maybe ndinozoita musikanzwa ndinomuita outside the box or wherever I go. But you know, chinonziregera chirimo maoko kwete shada moyo kwete chinodiwa yeah, all right, let me take one more. And is it true kuti baba Jona neChillsport Records windi iti pa Glenlona? Se vanhu vanoziva kuti kazhinji mangoma aSauro akawanda ingonguri Chillsport chichichi waizen. Saka time yandakachinja maoko. All right. Vanhu because of ka gap ikako vanogona kutogera kuti zveshuwachi vana vawirirane havasi kuwirirana kuChillsport kana chi. But ndanatsana wangu vanafantani todaita natsano nemukwasha chichi for what was there, you know. Aizen. Asi andina godo randinaro now. Kana vaine chanakavatadzira futi kana variwo vane godo kuside kwavo ndechida kuti vandiregererewo nemuzita raJesu because ndingoriwo mboko zvangu handina chandinoziva zvavanoziva ivo kuti hana chanoziva vanonditi ndiri wai vakawanda handisi kuti vanhu kuChillsport ndikuti vakawanda vanozokwanisa kutaura kuti haasi kuwirirana nanhingi saka dzimwe nguva ukada kuramba uchifunga mashoko anotaura navanhu unozvisungirira dzimwe nguva. True. Saka dzimwe nguva unozopedzera ita kunge une I don't care attitude yekuti still God knows what I'm doing, God knows my destiny, God knows my dream, God knows my likes and my dislikes also, you know. Anzi ko chibaba nemabhanditi vakagadzirisana here kana kuti chingori wo problem ndekungoti vanhu vakanganwa kuti kubasa waize atambetese edu unongozva kuti baba chinozonzi chichi hamisi chikudakwana zvauko that was the next question also. But handirwadziwe zvangu patinosangana naye totoita notawanda iyo ita we are not friends waize zvekuti tingati waize tiri vanhu vanotoshanda vese kana and then because of our job maybe mukufanira kutenge muchiona zvamuri kuona izvozvo. Because sometimes it's show business. Yeah, it's show business also. This one is asking, Hanzi, is chibaba a drug addict kana kuti ingori showbiz also? Aiwa, inini handisi drug addict. Ma drugs ndo atoni addicted kwandiri. All right. Kwete kuti inini ndiri addicted kuma drugs. No. Aiwa, ma drugs ndikasamarowa mene zvanotanga kuita ita. Otanga kuti mudhara matiregerera chichichi. Waiziya? Yeah, I'm just joking. Waiziya? For I is human as anybody else, you know. Ndinazvo zvandodhakwa nazvo. Waiziya? I can't say kune mumwe munhu itawo zvandinoita se zvandinoita. But sometimes unoziva unogona kutosangana nezvimwe zvinhu ikoko kwawaenda ikoko. Wotozopedzera wawana zvimwe zvinhu ikoko kwawaenda ikoko. Wopedzera watozoimba zvimwe zvinhu ikoko kwawaenda ikoko. Saka ndinoti mumadhaka mune mari. No one is perfect. Yeah, man. Inini handisi perfect. Muna mato wangu chaiwo. I always pray to God. And I say, God, please help me stop these things. Because people think I cannot do without it. But this thing is addicted to me. I am not addicted to this thing. All right. Pane mhepo yakutotuma chinhu chachiya. Kuti chinokanganisa sawo. Chitonge inini. Ndinda to addicted kwachiri. But icho ndicho chiri addicted sawo. Icho ndi Satani kauyu. Anobata munhu wese. Real. But because I'm a public figure, you know, when people talk, they say a whole lot of things with different perspectives. Yeah. And it's normal. Ndikanzi ndapenga munhu akaseka zviri normal. Ndikanzi ndodhakwa munhu akaseka zviri normal. Ndikanzi anopenga hazvari munhu akaseka
zviri normal. You know why? Because pamwe dai ndandirini munhu iye ndichinzwawo mumwe munhu achinzi anodai pamwe ndaisigawo. But some things I can change, Mercedes. But there's things that I cannot change. All right. I understand. I understand. I understand. There's things that Jah knows. You know, how it's gonna end. You know. Zimengua unozvisungirira ndambokuudza. If you want to take it personal, panotaura vanhu. Kudhara maimbonzwa kuti hey, zvanzi azodai. Ndaiti ndikangotaurwa kudhara ndobva ndada kutorakidza kuti labulushula. Mind your turusi. Mind your hokoso. Mudala. But mazuva ano ndine mufana wangu wandakabika futi. Anonzi Hyper Youth. All right. Nana Junior Spraga, Conquering Next Generation. Akazondimbira kuti mudhara ndine tune inonzi Gets No Plat. Wanzwa mashoko andataura. Gets No Plat. Ana mama, nana baba, nana sekuru kumba uko. Ndikati Gets No Plat. Handisi kutuka. Ndiri kuti kunyarara kunokunda kutaura. Ndichitaura nemutauro wamazuva ano. Asi ndoda kuti vanhu vakakwanisa kuti vaona pakanganiswa vakataura zvinenge zviri right kuti inini ndizotadza kugadzirisa ndaita se ndaudzwa woziya iwewe ndichibuda paFM ndikunoita accident pakona iwe kuti chibaba ndingamudza izvozvo ko ndingamudza akatanga kunditi unopenga ndosvika paipa ndo ndaita accident hapana zvawaita ona dzimwe nguva vanhu vangopa kundi you know a lot of people now they want to hide my back, you know. Anzisa kuwanda na sawa anzisa zvekuti dzimwe nguva pamwe aripo zvafanana nemashow ndondoza ndakuya kushow ndakapuwa mari chichichi hapasi pese Mercedes pari kupa ndakazviita pamwe pacho vanhu vanenge vachitongoshandisa advantage uya aiziya ende dzimwe nguva ndogona kutoudza munhu kuti handichakwanisa kuita se kuuya asi unoziva nawo anoita sei anoramba achiti are you ready for chibaba soldier love is on his way now but ndabva kumuudza kuti chi handichakwanisa kuuya saka vanhu vanomira vachiti chibaba chikuita se chiri kuuya anzwisa asi munhu ikauri atoziya zviri kuitika ndamuudza kuti handichakwanisa kuita se kuuya but because iye pamwe ari kutya kuti vanhu mafanzi anoenda but ndoda kuudza mafanzi vakaudzwa chokwadi vanogona kusava violent kudarika munhu ari kuvanyepera kuti ari kuuya vanhu voramba vachiti munhu ari kuita se wozoda kuvaudza kuti munhu haana kuuya last minute but wanga watoziya kuti chi munhu haasi saka pane zvimwe zvinhu handisingakwanise kuchenesa Mercedes. I understand. Anzwisa vanhu vatongo ndiri munhu ndakazvarwa andakuzunzwa mumuti chero vakandizvara pasina waiziya but inini ndiri munhu ndinototyawo Mwari waiziya ndotodawo kuita zvakanaka ndotodawo kugonera munhu wese but dzimwe nguva ndinokundikana chinozikanwa hapana semataurire vakawanda asi vanoziva hapana futi. Alright. Now I understand. That was with my TT Maskati. I just want to Soldier Love is like a prophet to me. Where is it? Yeah, man. People misunderstand him, but I believe he always gives prophecy whenever he sings. I believe now I understand where she was coming from. Alright. Business again. Those wanenga vachida kuti vabate chibaba, are there any changes management chibaba chinobatika sei for bookings chi kana kune group where conquering it inini was conquering akawandisa ka magroup aripo kwete wanda asi aufoka ndona pa WhatsApp ndichitaurawo nevamwe because ndine vanhu 1 million varoda kutaura hakosa turusi nakadola chibaba baba kuti ndivadaire vese dzimwe nguva handizvigoni plus handina chikoro Mercedes pamwe chirungu chinondinetsa you're so dig intelligent. But ezvino izvo
andina manager. Alright. Business. Ndine vanhu ndinoshanda nawo. Zvafanana naDhama. Wanzisa. Ndikada kuti ndimuti manager vanhu munotanga kutaura zvakaita se zvakawanda. Ndinoti personal assistant. Wanzisa. Kuti shadow yangu. Ndiye akungoenda toura izvi zvakadai. Iye ndanotaura neni dzimwe nguva. Ndawirana naye tritu yakuziva zvanoita. Zvamuchafunga muri kumba kwenyu ikoko ndikutokunzwa indi kukuziyai. Waiziya? Azvinei nani. Neni Mwari kana vanditi Dhama ndiye munhu wacho. Chimboita naDhama. Ndoita naDhama message. The sky is the limit. Pasi pano hapana munhu asina basa. Wanzwisa? Chero kuri kutadzirana kwevanhu. Vanhu vanoregererana. Inini ndiwo zvandiri. Kana ndati basa ngariitwe. Nemadiri anangoriitawo. Basa rinongoitwa. Ndinongoita. Saka mazwano ukatabata Dhama unenge wabata Sauro. Okay. Unogona kutotaura naye kuti unzwe kuti wagwana. Alright. Zvimwe zvese izvo. Ari muboss Dhama mustudio. Zvimwe zvese izvo ndezvekumba uko. Panapa. Ndikuita zvebasa. Zveshe. Alright. Good thing boss Dhama is in the building. Boss boy logo mchira. Boss woko. Safe munaye ngoma no. Turusi. Zukupapa mwishe. Woko so. You can see also Dhama is fully charged. Always all the love. Always a blessing. Sing. Yeah man, whenever you pass through, whenever Superstar pass through. I was really waiting for this interview. I believe it took 2 years for it to happen. But I knew Guti when the right time comes. Yeah man, it shall always happen. Yeah man, people asking, that's why it had to took 2 years to make it happen. Saying, alright, Makuruan, I believe if I say your final words, and I just believe it final words, needless in the case, could have talk about but I won't say 6 feet under. So that's my final words. Where is there? Chita, bye bye. We never know. Just like another shit. Yeah, man. How can you say bye bye? And I haven't got to bye bye. Nikati bye bye. As I put in the why. Must sound running as what the bye bye. Chinzuka one, Yadona Yasomoka. Chibaba Chiye Chawia Chagumboka. After we kuti Sauro Asomoka and they put in the Jamoka this time in the Ganduka. It already 2019 is Gainini, Nangoti, the Batam Shin and the Tenge Gani, in Swa Chibaba Fuchiri one, Chimutang Samawani. Kana kuimbandemba panda lava izwanyange mkandita ndako bava ndili muno wacho ndino siyandako reva ndakabva kwa muko wisi river azimbopera nekuta sinakutanga kana zvikatanga mchona vandikopera kana vakanoti akupenga vanoziva kuti akapenga tarenda rakabva kudenga Mwari nengirozi izwainini kwete yehondo ndakanda nyundo sando nyangwe msue sondo andikainde mangoma efondo. Yeah, well, respect the soul, you love. Respect the soul, you love. There were people always say now, but I believe now Zakatanga, Papa. Listen to this one. Zimbabwe, Kuto Production, Soldier, Salute, Fuba,